Uyu murume uyu kuseni kwachema saka ndatadza kunzwisisa ndakadii. Taura nyaya yako murume. Ma auya nenyaya yei murume uyu? Kuramba zvikushanda pachikoro. Hanzi? Akaramba kushanda pachikoro nevamwe. Akaramba kuita sei? Kushanda pachikoro nevamwe. Nevamwe. Nevamwe vabereki. School fees vakabhadhara? Hatitoziva. Mabhadhara school fees here? Hanzi makabhadhara school fees. Tichamapunjwa mzvii. Eh. Makabhadhara. Makarambirei kuti tichanda pachikoro? Handina kuramba. Eh. Kubva kubva end of September last year. Eh. Mani? Kubva end of September last year. Eh, ngatinyararei. Kubva gore rakapera September akunopera handisi kugara pakati pemusha wangu. Inda. Ndine kwandiri kugara kwandikatera mvura ndichiri mafunge ndokwandiri. Alright. Saka zuva rataishanda rekuvakwa kwechikoro chacho chitatu Eh. ndobva rachinjwa zvekunyanzva kunge ndakazviziva Eh. handitika. Saka vanhu vabva kunoshanda iri manda chipiri ndopandakafuna nopisa wasabhuku achiti acharamba chokukuzivisa kuti vanhu vakashanda nezuro asi imi hamuna kuziva mande nditera mwene mombe nechi nekuri kushanda kuchikoro ndikati azvakanaka hapana kupera mazuva maviri Mamapiwa summon. sakunenge paa Akakuisai summon ndiani? Ndichairman village. Chairman village ari pepi. Nditoshandiswa kudare. Amira ira munhu. Ini ndiri kutonga nyaya. Zvino makati maiparura moma ichitonga maiparura moma. Mirai. Chairman wechikoro ari pepi. Mukati meimba ino ikoko ariko. Mira mira dairi wega. Ingadzokera kuchikoro unoshanda. Zvakapusa stereki. Munongoti madzimambo ari kuda kurarema. Enda kudzokera kuchikoro unoshanda. Zvisati zvavhura. Kana zvavhura. Unoshanda zuva rako. Handizvozvo. Saka nguva chichemei nokubvunza wangu pedzisira. Ndakutokumbira kutungamira. Nguva chichemei. Pfungwa dzinondiwanda nyaya dzandanyepewa nasabhuku dzanyanya. Alright. Iwe enda unoshanda kuchikoro. Ndakuzora ndakakama. Sinda kuchikoro. Anga abhadhara samwe mukomana. Haana. Haana. Haana nejoki.